Mushe. Mungondipawo kachibage zvanasi. Kungondipawo. Se Christmas so. Sure. Hanzi tore zvese. Ndozvidi zvese. Iwe? Christmas box. Hanzi Christmas box. Dai ndatora zvese. Maitaba zvamandipawo karega ndichimbokupa iwo nasi. Handiti. Zvoita. Ndimbokupa inini. Kana tochinjana. Ma? Zvekurevesa. Pachibage changu chichiri fresh. Chakungondipa? Mbuya muri kurevesa here. Mungabve kumba but ngataura nechokwadi. Imungabve kumba kuita business rongopa vanhu. Ringaite business here kuti ringaite business here kubva kumba muchingo. Mambo pani? Kupi? Undani? Vaita nezvei? Ivo wabva vaita sei? Saka ndimi mangwarira manje. Imi uyai pano. Mangwarira mangwarira. Muri kuona ambuya ava. Ambuya ndakambokumbira chibage pana roundabout. Igore ripiri? 2024. Last year handini? Ndobva ndakupa hembe. Nhasi futi tichingosangana nemimi. Kuti ndikurove futi neimwe Christmas box. Regai ndimbokutraya futi neimwe Christmas box. Regai ndimire apa. Pakanaka. Saka uyai apo ndikudzokorodzei. Ambuya ava zvavakamboita ambuya ava vakambouya panapa. Ndo ndanyimwa nevanhu vese. Saka Mwari vanenge vada kuti ndivadzokorodze. Mwari vachiri kungoda kungokutendai zvamakaita. 2024 pandikambouya panapa. Ambuya. Saka zvikutondisekeza ndezvokutoti vadzokorodza futi. Ambuya ivava. Zviri kungoda mai apa ndineko. Mai chibage muchapani kuti muchabatirwa nani chibage? Ndati muchabatirwa nani? Achakubatirai chibage. Chendai munosiya muye muzotora. Ndingopa imimi chete. Sirise? Shamari daenda kuonawo. Ona ndine hembe dzemadzimai chete. Saka mai ava unoziva zvavakamboita rimwe gore. Vanotori nelaki neni. Ndakambovakumbira saka kubva papo mai vanondongopa vanhu here zveshuwa. Vanopa. Uri unyepe. Hanzi wangoti munhu akangovakumbira vakutongopa iwe. Ndo zvakuitwa naambuya ari panapa. Saka nhasi tavadzokorodza futi. Saka pane vanonzi Mai Belinda. Handiti? Mai Belinda ndovati ndikupe hembe idzi. Saka nhasi ndezvenyu. Futi. Handiti? Ndedzemadzimai chete. Dai papa nedzevarume daenda kuuningirisa. Alright, iwo ndiani wako vari padhuze? Vari kupi? Unovatadana. Iwo usadzoke. Chingonoti mama endai. Kwewo? Auna. Dai ndatokuitirai. Torai zvenyu. Torai papa. Dzamunodi. Swadzokorodza futi. Handiti? Zvinongoda kuti tirambe tichisangana. 2020 something. Muri right here? Mozva kuti mai ava zvavakamboita. Vakambondipa chibage mahara pana. 2025. Mune wamakambopa motengesa chi? Motengesa chi? Mune wamakambopa chibage mahara. Mwana wenyu anipa chibage, saka chitorai mubhadharo wechibage chacho. Mahara. Sandatenda unotoda.
Sapa nhasi ndati mwana anonzi Mai Belinda wekuWaterfalls. Saka ndovati ndimbouya ndizokupai. Handiti? Dzakanaka nditi? Hembe dzacho dzakanakisa. Maybe kutodarika dzedze dzegore riya ri. Dzakanaka dzedze. Oh. Tinofara makasimba. Apa nhasi ndepevava vari tour. Vane zvavaita. Zvavakamgondiitira gore riya ndadzoka kuzopama futi. Pandakakumbira chibage vanhu vese vakandinyima. Vamwe vakandidi. Wobva wati handipe vanhu zvemahara. Saka ndadzoka futi. Ndicharamba ndichingovadzokera futi. Saka ndichadzoka ndichingovati futi. Nekuda kwezvawakamboita gore riya riya. Ayo, imimi vamwe mese ndokumbirawo. Musavabatsire. Thank you. Musavabatsire. Ava vane zvavakaita. Mazviwa. Zvavakaita 2024 handikangani. Pane umwe murume akazouya opendera chimazewa ichi. Ndimboresa zvikanzi pane murume akadai watsanangura nyaya zvikanzi munin'ina wangu. Munin'ina wangu zvikanzi Alright. Ndofunga zvaita zvenyu muri 200 tichisirewo vamwe. Munotsingiwa panapa. Ndiri kukuudza izvi. Munotsingiwa imi. Alright, chitorai oi. Plastic request. Chisai umama. Maita ba. Chitorai henyu vamwe. Chitorai henyu vamwe. Vakadzi chete. Vakadzi. Fadza madzimai. Fadza madzimai. Fadza madzimai. Apo matura rakanaka. Mazvonawo. Vavhurei vabatewo. Maita basa. Zviri kuita here? Saka inini handichatenge chibage panapa. Ndinongoti nyawo ndichipfuura mongonipawo chibage. Mongonipawo chibage. Imukangondionawo hanzi chindiro chinopfuma. Manono. Itopi. Ndo dzatosara idzo. Iri dress rimwe. Saka zvaita ndini. Thank you so much. Aiwa zvakanaka. Mati? Ava ndova ndandatomirira. Vamwe vatongozoitawo. Mati? Avanopa muwazivira. Atati vanopa, ivo pachavo vanopa. Vachakuudzai vamwe vesa. All right. Hello, good people. Murise. So thank you very much. Thank you so much for your support. Thank you very much for your unwavering support. Nchida kuti thank you kuna Mai Belinda na Tatenda. Mai Belinda ndo vakatipa hembe dzatasiya pa halfway pa Selous. Also Tatenda ndiye akatipa mari yefuel
yekuti tinge tinofamba tichidistributa zvatinazvo tichiita basa renyu. Thank you very much. Tatenda nemari yefuel. May the good Lord bless you. So munofungei nezvevidhio? Ndofunga vidhio iri mai ava ndakambovakumbira chibage. Handina kuziva futi kuti ndivo nhasi vandasangana navo paselus pahalfway. So tasangana zvakare katriki kangu kabva kabatwa, so ndasara ndisina choice kunze kwekuti ndivasire dzimwe hembe zvakare. Thank you so much. Zita rangu ndonzi Uncle Saint. What do you think about this video? Don't forget to follow our Facebook page Saint TV, naye kusubscribe on our YouTube channel yakanzi Saint TV. Zita rangu riri pachitupa ndichinzi Dr. Uncle Saint. For now ndichiti it's much love and God bless you all.